I'm a girl aged 24 years, so ndakasangana na ex-husband yangu in 2018. Then tikadzokerana, rudo ruchitsva. Then in 2019 takanetsana futi ndobva tarambana. So takazodzokerana futi tikaroorana zvakanaka nakawo. My husband aiva munhu kwaye until azochinja. Anga akuita zvekuhura and aigona kutodanana nevasikana kana 5 zvekuti ukabata foni yake waiita seuchafenda. Kungobvunza wairohwa zvisingaiti. So from there ndaiva munhu aigara aine stress ndichichema, ndikaonda zvaityisa. My father daily vakandiona vakachema zvisingaiti because ndaiva munhu anga akasimba, but ipapo ndandapera chaiko. So my father vakatidzoka kumba mwanangu, ndikati regai ndimboshinga baba. Ndakashinga hama dzangu kusvika mugara vangu vanditi kune kwandandaendawo kunobatsirwa, ndaudzwa kunzi murume wako ane zvaari kukuita kuti usamurambe, but ini handina kuzviisa mumusoro semunhu aiva akanyura murudo. So ndakazofambawo ndikaudzwa the same thing. Ndakabva ndaudzwa kumaprofita kuti but pamakarambana muchiri musikana nemukomana, iye ndo paakatanga kuenda kumasowe enguo tsvuku. So ipapo ndo pandakatanga kufunga kuti tichine wiki taroorana, pana madzibaba enguo tsvuku vakauya pamba kuzotishandira and vaitoratidza kuti vanoziva zvizhinji about me, but ini yaiva first time yangu kuvaona. So madzibaba ava vakanditi murume wenyu anoda kuti mude iye chete, and kuti zvipere munofanira kutsvaga madzibaba vakakushandirai kuti vasunungure zvavakasunga. So hama dzangu last year December habe anga akuita seanosvikirwa nechihure, anga asingacharari mumba, ndandisingachadyi nestress. Ndikatozofunga kubva hangu because zvazvanyanya. Ndakabva iye asipo, then paakaona ndisipo akafona achikumbira ruregerero, but that time I was in pain. Ndakabva ndachinja nhamba yangu yandaishandisa. Nyaya yavapo manje I'm unable to move on hama dzangu. Even ndikafunga kuita boyfriend ndinongomuramba asina chaatadza, and ndiri kungofunga ex-hubby wangu uyu. Ndinomufunga zvekuti ndinogona kuchema and kutaura chokwadi ndinonzwa kumuda zvisingaite. Dzimwe nguva tinotaura dzerudo, but akati ndiuye kuzomuona ndikaendako ndinobva ndatobhoekana nefesi yake zvekuti ndinogona kana kusapedza 30 minutes naye. But chaakundinetsa manje ndechekuti upenyu hwangu hwatopera here kana kuti hwatogumira ipapa. Ndibatsire hama dzangu kuti ndoitawo sei. Ndichateera mucomment section ndichitsvaga rubatsiro.